mutungamirire vatikuta perekedza program yevana iyi. Thank you so much. Tinokudai ana mama naana tete uri pakati pedu. Regai tiremekedze leadership muzita ramambo Jesu. Amen. Chada kushare nemi kubva kutopic inonzi life surviving skills. Maskiri. Life surviving skills. Skills no maskiri man. 2 Kings chapter 4 from verse 1. 2 Kings chapter 4 from verse 1, and I'll read. The wife of a man from the company of prophets cried out to Elisha, "Your servant, my husband, is dead. You know that he feared the Lord. But now his creditor is coming to take my 2 boys as his slaves." Elisha replied, "How can I help you? Tell me, what do you have in your house?" "Your servant has nothing at all," she said, "except a small jar of oil." Elisha said, "Go around and ask all your neighbors for empty jars. Don't ask a few. Then go inside and shut the door behind you and your sons. Pour oil into the jars. And as each is filled, put it one aside." So she left him, shut the door behind with her sons. They brought the jars to her, and she started pouring. When all the jars were full, she said to her son, "Bring me another one." But he replied, "There is no jar left." And the oil stopped flowing. She went and told the man of God and said, "Go sell the oil, pay your debts. You and your sons can live on what is left." Baba tinokutendai panzvimbo ino masikati ano taurai muupenyu hwedu shoko renyu ritidzidzise kutisimbisa nekutigonesa muzita raJesu. Amen. Panobaita nhau yemunhu wainamata Mwari kwazvo. He was one of the prophets, but akasiya kumba kune dambudziko, a financial challenge. Kureva kuti he was too spiritual. So kuti akaiginwa ma-issues ane chekuita nemari. Saka akasiyira mhuri dambudziko. The man was anointed, was a prophet, but ane ma-issues haasina kubata ane chekuita nemaramiro emunhu panyika. One thing I know, we are not heavily minded to be earthly useless. Fungwa yamwari ndeyekuti we must dominate earth spiritually and physically. So sometimes the church ignore my physical issues, my physical matters. Was fungwa ndeyekuti tikuenda kumusha, tikunozorora, tikuenda kudenga. But fungwa yamwari panyika pano uchaona kuti Mwari anonamatuka mumweya nemuzvokwadi akapa munhu wacho brain, pfungwa dzekufunga. Mwari achinamatuka mumweya, but pavakasika munhu vakabhoisa the spiritual aside ndobva vamupa a mind to think. So thinking pachayo inosolva maproblems atinofungidzira kuti tikanamata anosolveka. Mamwe acho atombosolvwa neprayer, anomboda a mind inofunga. So mind yemunhu is a gift from God. Inotofanirwa kushanda. Let me quickly manye pane scripture yakabata vanhu vazhinji. Pane scripture inoti usafunganya kuti ndichadye ndichapfeke. Shona inoti usafunganya. English inoti do not worry, haiti do not think. Unotofanirwa kufunga kuti ndichadye ndichapfeke. Anakurambidza kufunga. Rakangoti usava worried nazvo. So to be worried irem ya extra isiri paremu ye thinking. Picture iripachena munhu paanoberekwa atakabuda musoro nani? That's a picture kuti panyika panapa tinyanyishanda musoro. That's the first thing unofanira kudevelop your mind. Kwese kwauchafamba unenge wafunga ndiri kunoite, zvauchabata ndiri kuenda nazvo kupi ndiri kunoite. So mind yemunhu is a gift. So mind yakapiwa munhu kuti asolve dzimwe nyaya.
Wakona kushumira pandirikuita no better the anointing, but chikuita kuti voice yasobuda zvakanaka imaiki. Maiki yakakugadzirwa spiritual. Munhu akafunga. Kunyange soro riripo but munhu anopera voice. Chiri muphysical realm but chiri kubatsira the spiritual issues kuti dzigone kutsanurwa. So mind yemunhu igift chipo. Mind zvainoita inosprecha fedha. But sometimes inogona kukanganiswa nenvironment. Uchaona kuti kune mafungiro emunhu ane chekuita nekwaakakurira. Maybe you understand this. Pane matauriro emunhu aunonyatsoona kuti matauriro aka ane chekuita nemararamiro ake. Sometimes unoona kuti money speaks, money talks. That's true. Even poverty also can. Iwe ulipano kamsana ukanzi waita challenge. Iwa dora nemani nekuno unoza kuti yandipe 99. Because I'm never previous game. Wesi kuti mukadzi uyu anga ari mukadzi weprofita. My prophetess. Vane status mucommunity. Dzimwe nguva vaitaura nevanhu 4 veprotocol chete. Ukasava hambo unokuloza mamwe madoors mulife. Unonyimwa zvisina basa chitini chiri empty. But nokuti atitaure tese chiri empty cho chanhupi. Borrowing. Upinda muvanhu utaura navo zvakanaka upiwa zvitini. Because I will teach you to relate with people. Yes. Business rese rauchaita unenge uchiitira vanhu. Iwa uchaunoshedza kuti ndakanakira tsike kumba kwemunhu ndochawakaipira. Learn to connect. Yes. Iwa munhu anotaurika naye. Ndakadiscover kuti zvimwe zvinhu Mwari zvaanoita muupenyu hwangu zvinenge zvinozembera nyaya yekunetworka nevanhu because I'm everywhere, especially in my church. Vanondifollowa kuFacebook pane semoni yandakandoparidza kumasoro ndakapfeka temeti. Kanonzi pano ndipfeke wachi ndisaibhande ndikati no problem. Bhaibheri racho musaverenge bhaibheri ndikati riri mukati handakana basa nazvo. They are my friends. So in terms of business, tine zvatinoonesa nemuapostoli. But chakaitira business harina church, harina religion, harina culture. Shuga inodyiwa nemuchawa, shuga inodyiwa nemuroma, shuga inodyiwa nemunhu kumasowe. Pabusiness hapana kuti ive kwedu. Learn to network with people. Yeah. Kana mkuru wamazopa akafunga kunyindira zvakandikira ndakatoziva kuti ndagara ndiriwa ikoko. Okay. Tinotopfeka garments. Topinda pakati pesowe. Tototi mufaro kuna unotete. Ko ndinobvei ndikadaro kufunga kwako. Hapana. Iwe manje une class. Okay. My prophetess. Ende munokupira zvitini. Unoona zvingani. Learn to relate with people. Yes. Gadzira your network. Taura nevanhu, bwirana nevanhu. Share my ideas nevanhu. Yes. Dzidza kubva kune vanhu. Yes. Endai munokumbira zvitini from your neighbors. Namba yezvitini iri controlled kwete neanointing kana prayer. How you relate with men. China Elisha iye anointing yekuti mafuta awande. But mafuta anolimitwa nekuti zvitini zvichiripo here kana kuti zvapera. So ane nyaya yemafuta yakakura haasi Elisha unowana zvitini zvingani. So it's good to be prayerful, it's good to pray over your business, but learn to respect people. Yeah. Networka nevanhu, kuingana nevanhu. Kana vakandivenga zvina basa zvangu ndezvemunamato zvinotengwa havatengi.
Do you know the product yese yaunotengesa vana vatenge nokuti vanoida vamwe vanotenga nokuti vanowirirana newe. Yeah. Bible ramunoti Noah found favor in the sight of the Lord. Saka even pakaita munhu ari kuvaka areka yake pasaidi paNoah okupa right measurements, right material anonyura. Because chaitirwa favor ise ark, Noah found favor is the person. So you don't copy favor. All right. You submit to the one with favor. And zvese zvinhu zvauchatanga iwewe kuti uve successful. Pamwe pacho you join others and submit and you can also be successful. Dakuti zvangu sinobvira zvaitwa nevamwe. So good mind to be a pioneer. But kune zvinhu zvakatopainiwa kare. You need to submit and work accordingly. Submission and you can be successful. Tine vanhu vokuti vakaziva kuti vari gifted, they become very stubborn. Imagine David paakaenda kunouraya Goliath, anga atumwa nababa vake Jesse nechingwa kunopa vakoma. Yet he was already anointed by Samuel, but anga achiri kutumika aine zvote. Akatumwa semunhu ane protocol. Dzikama. Masekereni munenge munomakana makana. Ameno wandarowa. No matter how gifted you are, learn to relate with people. Kana pachida kutotumika munotumika. Remember, David akakusuka kumba achimudunora Goliath. Akatumwa nechingwa nababa vake. Opportunity yake yakavigwa mukutumika. Haana kuti ndakunouraya Goliath. Akanzendesa chingwa nokusvika achiuraya Goliath. Saka iwe ukasatumika time yako haikwani. Because inokwanira muhumility yako kune vakuru vako. Joseph had a dream. Yakunoita mambo Egypt. Dream yangu ainayo. Haana mari transport. Saka ameenda sei. First step akatumwa na baba wake kuti nonoto wakoma vari sei kumafufu. Atumika. Munhu ane dream, ane great vision, panotumwa. Why? Because opportunity in life, pamwe pacho inouya in a simple way like that. Last year but one, pandakaenda kuUK, how I got there. Ndakashedzwa kunoparidza pademwe nhamo waterfalls. Vana vanasiri kuvaziva, they follow me on Facebook. No, what's now? Maybe I shake it on waterfalls. Can you please not take throw bus? Oh, pastor, no, just go. My pastor, so I went there. He nothing to lose. That I can't go to Paris. When the partner Paris. So I went there to the opportunity to preach. After preaching, I got about 3 months. The guy phoned me from London. I got a holiday at Tina. We want to invite you. Are you free? We get busy by UK. Busy, hey? Busy, you went up to you want to the UK? So that we just want to go na moyo wakaita kwa watu pale za mnaomba tete wangu abantu wakendwa shakanaka saka so just for a month just come to Mutanda. That's how I went there. You know, to UK via now. You want to name to my issues to dig I was only class. Okay. Ruth kudaro wena Boaz anakwenda kunotsvaga Boaz akaenda kunotsvaga basa kuti achengete amweni vake vari kunga vachembera. A good heart towards others. Bible rati it so happened kuti akaerekana amumunda maBoaz. Hati yake kuti mama ndakunotsvaga kwekushanda. Tiwane chikafu ndikuchengetei ndo yakamukanda mutsoka dzaBoaz. Pese paufunga uchinamata kuti Mwari mvura imasungwa riri mukana kuma business
have a heart for others. Powerful. Ngemanje wakatopromise. Zvangu zvikaita vanoita mudumbu unotikuvadza. We are blessed to become a blessing. Kune opportunities nemadoors anovhurwa naMwari. Yes. For the sake of others, but Mwari vachishandisa iwewe. Haga paaichema nenyota ari murenje. Akanziregera kuchema haga nekuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. What it simply means ndezvekuti zvatakuita zvokuratidza tsime pano usazokangana kuti anzwikwa Ishmael. Saka kana mane matsime enyu make sure Ishmael ari kumwa. Because Mwari vakanzwa kuchema kwemwana vakavhura meso aHaga akaona tsime. Saka tsime iri nechekuita naIshmael. Saka Haga ndiwo wavhurwa meso. Mwari vanogona kuvhurira maopportunities but for the better of others. Where Ishmael wacho hakutombomuona tsime rangu. A good heart towards others inonena kuti Mwari vakuvhurire mumwe mikana mulife. One day I was ministering Pana Fest, so there came another man. Akaenda masutu 5. Ndobva akadzika pasai ndobva akonza mhanya muzopa mufundisi masutu aya. So ndapedza kuparidza ndakanga samba akakura. Andapinda kunodzoresa. Mbondozwa kuti Mwari wakarasike saizi yangu. Ndakamatora there was another man munharaunda yaifamba namujaiso. Akakwana ese. Ndofunga Mwari vangoita kuti ndive contact yekuti muone zvinhu zvenyu. Hapana kuita 2 months. Somebody ndobva atumira chaiwo right size from Germany. Aiwo ungatodzoresa. Aiwo unotodzatera kuti ngaridzoke bhachi. Mwari vanogona kukushandisa for the better of others. So unoona mumwe mikana inovhurika mulife yavamwe vanhu. Mwari vanonzvera futi mwoyo. Thank you. All right. Taimbodiscussa nyaya strength masiwa ndikati uyu anenge anodeservawo. Because ane inonzi Capernaum Trust. Ikudzidzisa nherera. Yes. Ane mwoyo, maybe less privileged. Yes. You can't stop such a man to be blessed by God. Yes. You can't. Hati iyoyo maunokasecha iri mwenye. Pari unofungidzira kuti zvangu zvikaitawo so I need to do this. Mwari anonzvera mwoyo ka. What's your plan towards whatever you're praying for God to open door? Hazvina vamwe vanhu mukati. A selfish mind is not of God. That's why tichikuti our Father. Ndibaba vedu. Vamwe vasina access nemikana pazvinhu zvari kupiwa naMwari. They are also connected to you. All right. So mukadzi akaenda mukomiti ndobva atora ma8 jars akapinda mumba. Imwe instruction yavanzi close the door. Every business has their secrets aro. Yes. Zvese nanhasi vakorenikadzirwa nei nanhasi. Kune family yakaloloka my ingredients. Ukatoona matotry munogumira kuPepsi. Ibrand ravo ravaka every business ine secret yavo. Saunono unomuti anoita marisere ndofunga vanogona kutengesa. Vamwe vacho vanobata-bata havakudze. Kuti tisati tatanga kutengesa tine zvatinoita. Every business ine secret yavo. All right. Working hard. Unofana naye working hard. Ukasaziva masecret. Hazvisi work hard chete. Even mukadzi anzi kupira zvitini. Ataura na prophet. Prophet vane anointing ye-increase. Saka ndo vachabuda mumbono asikana vakadzi vaneti do. Mafuta achanetsa asikana ngoudza prophet Elisha. Zvinozara mumba zvigubu. Unotengeserana. Yeah. Tudze asikana. Havataure.
Ndo zvakaita kuti n'anga iite mari. N'anga inoita mari nekukipa secret. Ukaenda kun'anga unopiwa kamudzi kakaoma, ukapiwa kari fresh unogona suspenda nemugwavha. Kakaomeswa. Hakuna n'anga inobata munhu wokuenda mugomo wetu ndomushongo zvakati. Akangodaro kunopedzera n'anga tu. Kuramba ari n'anga one secret. All right. Tell me what's the secret? Not another chokwadi. Itasa Samson. Simba rinobva kupi? Ndobva taura mubvudzi. Parakabvishwa ndobva ati Mwari ndipewo simba. Rega mudenga futi. Akanamata, God give me power. I want to revenge them for the sake of my eyes. Anozoka rinobva kuna Mwari. Iye ingova covenant yekuchengeta rikabviswa Mwari wacho anoramba ariko. He killed more because anga ayepera kuti rinobva mubvudzi. So room yavari kuisa zvitini inovharwa door. Why? Because vakavhura door, maneighbor akanongorera zvitini zviripo 1000 pano neka 5 liter pano ndaudira zvese unoshedzwa kukanselingi ndikubatsirita muchi zvikwereti zvaakupengesa una zvaatiitika chiwaka 5 liter kakuda kuzadza marita zese zvigubu zese. Action yefaith iri personal. Upa next door asina revelation, asina ukamana Mwari waunamata. He thinks otherwise. When I started preaching parade, one of my friends akawandana nayo chikoro. Shanzi zvakatanga ini. But I had the dreams and dreams of paying up to rota. No one's option that. Charge the Bible. The mashoko akataura charge the Bible. Ndakazokutsvaga ndiri kuridya zvishua. People always discourage you to open a door. Kana mapana matapindai pakavana kuvhare musoro. Vamwe vanhu vari kunyaya dzavasikafanirwa kunzwa. Itawo chinhu wani chiri in privacy. Life yako yese iri pastatus. Wovhura status yako toziva kuti wakaramba. Totoziva kuti ndakaramba. Ndokuvarongerwa ndiJesu chete. Ndiye mudiwa wangu. Unoziva kuti maoko chaichai ajamuka. Tikaenda pastatus yako ndokuudza. You must close the door. Vanhu vasingatende Mwari wakatenda vasingazive zvaunoziva will always give you feedback negative. Vanhu vanonosabvuma zvaunotenda. Shamwari yangu pandakati Mwari vanituma kuti ndiparidze akatanga aseka zvakati Mwari chaiye unomuziva ere Mwari kutaura nemiwe. Kuna vanhu vanotangira Mwari kuti atari munhu wese wese. Ani class Mwari vanoziva rini akashandisa dhoki rikataura. I'm better than a donkey. Close the door. But the challenge is that magara door, the size of the room determines number of container kupinda. Kana room yako inenge pana pakamsora. Munopinda maybe 20,000. But room yako kana yakakura say hall inoi, inopinda 10,000. So the size of the room also affects increase your business. What's the room? The way your mindset. The way you think. If your thinking is too small, Alright. Have an open mind, think outside the box. Fungwa yako ngaiwe broad. See a room yekuimprove nekudzidza kwete kuti zvanoziva ndizvo chete. You close the door. Vanhu vari pakati pekudurura mafuta. Amai vakati kumwana ndipe chimwe chitini. Mwana akati zvitini zvapera and the oil stopped. Not the devil. The oil was stopped nekuti zvitini zvapera.
Why you want to do business? Someone who wants to understand, we was not capacity. The oil stopped flowing. Nokuti mwanati makontena apera. Alright. Zvizhinji zvaunoda kuti Mwari vaite, do we have the capacity? Unozvikontena here zvauri kuda izvi? Ndinoda kune vanhu kuti kana breakthrough hombe uchiida kuna Mwari, nokuti Mwari vanokuda, vanokupa diki, because he knows kuti ikava too big for you, it can also even kill you. Yes. Yes. Imaunzati zvakanaka zvina kunaka, munhu asina kunaka. Alright. Uri palevel rokuti ukawana $100 unotaura English iwewe. Pasine basa. Why are we the woman? It's like my cousin way kawaya. Ibogona kuzikama, ubogona kukura. Zvinhu zvaunopanika nazvo zviri ndoma small. But your mind is not big. Zvinhu zvaunodada nazvo zviri pastage izvo zvingori normal life. Zviri normal. Saisa nekuti uchiri kure, you don't have the capacity yekugamuchira zvakawanda. Yeah. Alright. Size of the room inoaffecta, number yemacontainer inoaffecta. Macontainer kanzi apera, mafuta acho nemusikanzi ekunzwa, hanzi the oil stopped. Alright. Haina kustopwa nema-enemies. Macontainer tisisina. Do you have the capacity for more? Kana pa breakthrough diki iyo wakutoshaino sataure nevanhu. Can you handle more? Kungodya chete. Handisati zvizvi zvadyiwa zvishoma izvozvo pastatus soft life. Wakutendozai. Sometimes status yako inokuexpose how mature you are in the things of life. Kunenge kutoti photo achidya is not necessary. Even adya zvakadii kune vaamachuwa wozanokuziva kuti kudya haisi pressure. Imbokura mishana wanza makontena mafuta awanda. Capacity to handle. Ende zvimwe zvaunoposta asi zvako kuzoti ukaita zvako haufa. Iyama yangoshanya kumba une fortune. I'm not going to say that life is my basic chance. It's not going to be wrong, guys. Caronia, my head is a kuwana. Taiti tikatodya nyama kuma friends they fana kumeka sure vaziziva. Why don't you want to put better tadya nei? Ai muno manje. Kana usiya muno muone mafuta. Babate sure. Kondo eka status yacho. To others, which are very normal, material like breakthrough. So, to doctor, the mind, which is what you would have done now, is very normal. Why you open a room for more and better? Because it's in Chakanaka. Because I have capacity in Chakanaka. You know what to do. Amen. Good things. Chakanaka. She was such a mature to handle.
And then regarding the life, grow in stages. Yes. Don't rush but you receive capacity out. So I don't want to my business, you know, to access the company of Vara. Why any pressure to impress others? They get the money when they receive. But because now I have you to see this aside for the sake of people. Wakati unachimbaza ule business wada bite because wamwomba kuti Tanzania wengwani kazvikusadaida kutojoina. No information base yakupanikisa kuti unotora chimbazi nekuti wangonzwa kudaro. Let me warn you. In business, don't trust when we say some people they lie. Mukaenda kuChina, zvakadai, unotora chimbazi woenda kuChina uzokuwa kuti China. People they lie. Yes. So I don't know what descending spirit. Unokuwa surviving skills. Say I will know life. Number one, chiri. Chokuja tushanda na information. Is this true or not? Kesa tuwapo wakuto manyana. Zirikudiwa hati zirikufamba na noto wote zangu. Arikuti zirikufamba zwafamba ere wamona ere. Zwafane wanu wanafamba chitaka mga business ke kutanzi. I'm not against business, you know, we find two people to join or make a man. Then two people introduce other two people. What about you? Business, you have two people. I'm not against business, you know. But whatever you got, my pictures, we don't win again to Dubai, but I'll kill a helicopter, I show. Here, watch out, take some of the songs of the Gaba in the Nyanza anokuza kuti baba ile unenge watone mansion. Une makore mangani in business ila two people. Akabudira ndiye akawajoinisa. Uyari prince kuchaga na two people wake. Iya two people mumu. Josini all that sure kuri get I see motion. Yes. Shanda ni zvinhu zvaunoziva zvechokwadi. Yeah. Amboita kahunu masomo kutanzi kune kutengwa mai vambotenga mai kuna akahodha akazoswera ari nawo kwaidiwa kwacho akunozowanikwa kune chimwe chinhu chisiri business ingori a chance a fraction of time and I'll give you an example. Do you know kuti line refoni rakambochinjwa nemombe mombe akati ndikuita zvemalines yeti harisi business opportunity get time you. Unosara we now. Make sure the information. Kwamba kuitania hizi junta. Tutawazi. Kune kuna kanotenda incubator. Yemazai junta ku China. Achikoshika nao kwa kutendera nyewe kuti azvirapi. Bana vachazvira. Bana izvi. Kana chimbaza anotenga incubator katapanda sumuka vanhu vese mumazai zvinhu vachachochomira pamba ndiari kuchochomwa na information yezvokwadi ndo yaunofanira kutsvaga kuti unoita business. Usakwenda vanhu vachiti zvine mari avakuudze mahustles ese zimura etaxi ichi avakuudze unongonzi zvine mari kuzoona chaenda pano chakupa profit it's a long story. Hakuna chinorwadza chekuti paunopinda iwewe ndopaunoona reality nekuti hazvina mari but unenge une nzara neshungu yebusiness. Ndataura dzimwe shamwari dzangu ndikati inini kana mukandiita business handiite ndisina idea nawo kana mukandiite nine mari sei ndoda zvandonzwisisa. Hatora kuti mutatu wako uise paInDrive. That's a business, is a good idea, but she's a lot is involved. Yoko kuti zvine mari kune madrive anovhara panzvimbo hauna kunzwa. Wedrive wako paanokuvhara unofanira kupinda. Woza wakongodzwa kuti zvine mari. You need trust with people to drive your cars.
kune polisi nemboma dzinoswera dzichirohwa mutauni mota kunge munhu netsvimbo zvokuti pautaona kako kachirohwa screen ndokwatoti vana kutaura kuti zvetsvimbo zvakataura vanongoti zvine mari. Imane research yakawanda pachinhu chese chakuda. Tenga kombi yako wanopinda mutaona polisi kanzuri yakanda zisimbi mataise kwaba mangwana zota pane zvaitika problem page unomesa kutora mari mumba ukazvisa mota ipanze yaifana kunonga mari mumba ukasaidza research yako handisi kukuvhundudzira kuti saite but ukouza kuti maobva kune tsvimbo unoda kunyeverawo information yakakwana kana wafunga kupinda mazviri wotoziva kuti kana tsvimbo yarwa screen kutenga imwe hazvina basa. Get right information. Mukadzi ane right information pakuita sei? Paakumbira zvitiri zviri empty musociety atoratidzwa market yake kuti vanga vari dry saka ndiwo ane mafuta supply vanobhadhara. All right. Know your market. Yeah. Thank you. Ziva market. Usavhure business renguruve kune mapostori. Avati nguruve. Simple knowledge. Anoza kuona mfamba ina mapoto location. Bandi kuenda mateo. Kune meni chaichedza vangoita mari kawanda. Research yavakaita kuti kumadhedho poteka boka vanorasa ukwa tinonamatika zvirere vakaita research vana vemapoto zvekuenda mugoredhi wobhuku kana ugeti vacho vapindi vanorasa but kugeto iwo ndo ubatopera gasi racho rekunamusi research yako yakamira sei. Regerende mukingdom business side raJesu. Unoona kuti Jesu paaiparidza aitaura maparables. What is a parable? Ndege 3 story. It's a heavenly meaning. Nasika kunotukoro patakakabata ka statement ikakawa. Scripture iye. What am I saying? Mumaridzo dzake aipa maridzo dzinorelata nani. Vairaura hove. Vaita farming. Saka kana kune conference aibati mukusha akakusha mbeu yake imwe ikamira padobo hakuna anoita nawo nokuti vakambokusha dzikatoenda padobo ndozvakaita kuti ave effective preacher akaita research on the ground kuti anatsanana ndikavaudza zvana Gabriel avambouza kukati mbeu a great teacher muna anounderstand the level remastudents ake. You know, you can preach a powerful message, it's effective, you're powerful. But in life, you have to see it's effective. Most of them are not tonight. I want to see it. But what is powerful to people. We preach for people to understand. We don't preach for people to know that I know. That I don't know that. But I understand saying gross. Have research on the ground. Business roda kuita rinofambira riri kupi, rinomaketwa sei. Ndinoti mazuva ano unogona kusaita shop kana une motikari kako woisa papeji rako Facebook tine hembe tine mateki tine chi I can move around in town nokusupply nokuti rent yeshop ukaita zvekutamba nayo unoshandira rent. Handisi kukuvhundudzira nyama dzakashandira rent iexample. Kakona kama ulipiwa 500 maproducts abatenga uri mshopi imomo i3 chete unoona kuenda mali kuzareni kuenda zvekutamba because hauna kuita research yakakwana kana usati wane capacity yeizvozvo be mobile. Hausatoona munhu anenge akatakura bhutsa achitengesa mutauro itori shop uyofunga pako unofunga kuti shop pakona itori shop azati ndatorenda ndakutora mari bhutsa senchipa vanhu vanorendera rega ndifambe. Begin small. Don't despise the days of your humble beginnings. Don't like go. Don't let them allow join. I started ministering in Parek. When I was first, I was in Parek TV book. Here I am today.
Noruto chema ka. Vari kunyima platform create one. Yeah. Begin small. Go to that conference, man, pay more. I'm not sure that was a guy who go to Kura. See, which I don't take any car, I don't take any black and white. You take a small. Makala Chawa was Buddha. Alright. Ndikula pekuto renta ndinorukavanhu tangira marai unomushandira rentu kuita zvekutamba kutaura status yaunotsvaga inosvipika but not today. Have time to grow. Samai vakadzokera marai vakanotengesa. Why? Because market vatoiona kuti vanhu vari dry ndovanipa wese akupa chitini atori potential buyer. Ndobva vatengesa mafuta, ndobva vapiwa instruction kuti mafuta tengesa ikobhadhara chikwereti yasara kurarama. Mwamwari munomuda hana kuti kukansela zvikwereti zvako zvauinazvo nezita raJesu. Ina understanding yavo. Kana prophet vakadeclare kuti ndiri kukansela zvikwereti zvese zvauinazvo tinogona kufara yese. But akakweretwa anonzwa sei? Usati kugadzira umwe mwari akamaka vamwe vanhu. Iye achiti dai yedu test. Iwo akakweretwa ukapinda une mata zvikwereti zvitanga niwe unofara. But akakukweretesa. Samwari wedu ari just. Tora mafuta utengese unobhadhara zvikwereti. Yasara urarama nevana. That's the plan, that's the strategy. I'm sure I'm done. But yangu deko ombea ndekuda. Learn to discover yourself. Umbora anuita nezveri. Unofuka kuti Mwari akasika munhu wemanga-manga. Aiwa ndozvinotaura vanhu vanokuona. You are wonderfully and fearfully made. There is something bigger, greater, better that is hidden in you. But in environment munhu oyo unogara iri toxic. They don't celebrate what you do now. Do you know kuti vanhu vanoda chinhu chavo established? Havadi kusapota chinhu chiri kutanga in nature yevanhu. Ndichitanga kuparidza so takapfeka zvakambodaro sonono nani netype yekuti muranda wacho. Mazuva ano man of God. Man of God. Vanhu vanoda man of God vadi muranda wacho. Alright. In nature yevanhu, we want them to celebrate you and support you at this level. No! Be strong and courageous. Yes. Grow. Yes. They will come vanouya at this stage havauye. Vafana mukomana akafunda musikana otanga kutora program dzake ramangwana rake. Plana kuzoita makomba angu kuchifika musikana. Musikana toda munhu ane kombi yacho, utoda kuzotenga kombi. Ainobuda unonzwa Amerika mukomana kwada kuzotenga marori. Uchisiya kunofamba nerori yacho. Vashoma vanosapota vision vane meso mweya unoti you are going far. 3 quarters they discourage you. But be strong and courageous. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you.